Ndinokuchingamidza zvekare muzora naZimbabwe ndembo murotsvene kwese kwamuri kumatima na nyika uso Zimbabwe radzoka zvekare nenhau dziri kupisa kubva muzvivhitivhiti zvenyika zvakasiyana-siyana uyezve machannels akasiyana-siyana. Pano patinenge tichikupai nhau dzinenge dzichiitika munharaunda dzakasiyana-siyana mukati menyika ine Zimbabwe nedzinenge dzichitrenda kubva maplatform akasiyana-siyana nedzimwe dzamunoona mumapepanhau emuno munyika yeZimbabwe. Asi tichida kuti muteerere nekudzinzwa nekudziona pano pachannel yamunodisa. Ndokutenda zvekare nekulaika nokukomenta kwamunoita zuva nezuva pano. Rege ndipinde mune nhau yatinayo muzora nhasi patiri kuona hama dzedu zhinji dzakanga dziri mumajeri ekunyika yeSouth Africa dziri kunzi idzo dzichaunzwa muno munyika yeZimbabwe, and then also hama dzemaSouth African dziri munyika ino yeZimbabwe dziri mumajeri dzichaendeswa also kunyika yadzo. So vari kuita iyoyo inonzi prison exchange yekuti maZimbabweans ese ari mumajeri ekunyika yeSouth Africa vodzoswa kuno kuZimbabwe, ende kana pane maSouth Africans ari mumajeri muno muZimbabwe woendeswa kuSouth Africa vonopedzisira makore avo avakatongwa kuti vange vachipedzisa, vanopedzisira vari mumajeri ikoko. maZimbabweans kana vakatongerwa 20 years uri kuSouth Africa, mujeri weSouth Africa wakanga waitawo 10 mamwe 10 zvichireva kuti mamwe 10 acho uchazopedza uchipedzisira uri muno munyika yako. Ziva kuti masamba anenge asiyana. I think tose tinoziva kuti majeri akati siyanei. Majeri ekuSouth Africa anonzi anotapira, tisingazivi hedu kasi ndomatauriro azvinoitwa. Zvinonzi majeri ekuSouth Africa akanaka ndekuti mune chikafu chese unodya, kana chingwa, mabifi, mabeggers zvese unodya zvese kutopfuura vanhu vanenge vari kudzimba. So vakomana vari kudzoswa vachizoya vazopedzisira makore avo vari mumajeri muno kuti vanzwira tsitsi nenyaya yekuti vanenge vakudzijaira nyemba nebeans. Zvinhu zvakunetsawo maSouth African anga asungwa ari muno maakudzokera kunyika kwavo vanenge vakunoita matama. Asi ichi chirongwa chakanaka chiri kunzi izvo zvinoita kuti hamawo dzemaZimbabweans anga ari kuSouth Africa mumajeri dzaida kunge dzichionawo hama dzadzo dzakasungwa dziri mumajeri vange vachizokwanisa kunge vachivaonawo vari padhuze kwete vari kure sekuSouth Africa. Uyezve maSouth Africans ari muno muZimbabwe mumajeri kana achizenge aiswawo ikoko, hama dzavo vanokwanisa kunge vachivaona vari padhuze. Chirongwa chiri kuitwa nemaministers akasati takaona vaziyambi vari ikoko, vana minister of prison and service kunyika yeSouth Africa vachitaurirana nhau idzodzi dzekuchinjana maprisoners vakanga vari ikoko svondo rino ratapfuura irori. Nhau dzacho dziri kubuda zvichitaurwa kunzi idzo ndo zvakawiriranwa izvi zviri kuti mapaitwe prison exchange. Rega ndipinde also mune nhau iri kuitika also iri kunyika yeSouth Africa ikoko. Tine vana veZimbabwe vanotyaira matrucks vaviri vasungwa munyika yeSouth Africa iyi. Traki yange iri side tipa yanga yakatakura marasha yaonekwa mukati memarasha imomo makafugidzwa or makachererwa masaga akanga akatakura fodya, zvichireva kuti traki iri kwarakanolodha marasha rakanolodha marasha halfway, then papaiswa masaga efodya, then mamarasha baazoiswa pamusoro kuitira kuti matsaga efodya asaoneke mukati. So iyi zviri kunzi vabatirwa kubhodha reSouth Africa neBotswana rinonzi Groblersdal border or port of entry ndokwabatwa mhuri dzeZimbabwe zvireva kuti kune vanhu vachiri kuita zvefodya zvaindowo nepamwe nekuti vabva vabatwa, sezvo tichiziva kuti zvishuwa hazvisi pamutemo. Asi on the other side tinoziva kuti munhu unenge uchizama kuti zvinhu zvinge zvichiita kuzama kuraramisa mhuri. Asi kune nyika dzeidzi vanoteedza mutemo, zvasiyana neurimo hwatinoona hwakanyanya unenge uchiitwa munomu. Nyika idzi vanotiongororei zvakasimba nezvinhu zvinenge zvichiitika, so unobatwa zvinenge zvakutoda. Asi kazhinji kacho mazuva ano very very strict kune nyika dzakafanana naSouth Africa. Ngatingwarirei ndekuti unozopedzisira wapindana nemunataisire ndoenda also pane imwe nhau tichi kunyika iyo South Africa neZimbabwe. Pane imwe nhau hombe yatiri kuona iri kubuda nepaBeitbridge Messina, pabhodha idzva ratakaona rakavakwa
pane 2 years ago Beitbridge border tozoti rakavandudzwa rakanaka zveshuwa rakavakwa zvakanaka so asi pamusoro pebhodha iroro pazasi pacho pebhodha ratinoziya I think rinozikanwa vakawanda or kana makamboona pazvivhitivhiti pazasi pacho pari kunzi parida kuvakwa rimwe bhodha ndomama-agreements akasainwa navamnangagwa naRamaphosa pamwe pana vamnangagwa panguva vari kuSouth Africa mama-agreements uri vada kuvaka rimwe bhodha pazasi pacho kuitira kuti zvinge zvichiimprova especially patrucks system yacho kuti inge ichifamba zvinyatsoflowa. Remember bhodha iri ndo rinopinza mari yakawanda especially kune nyika dzakawanda dzekumusoro kuAfrica. This is ndo bhodha riri busy zvakanyanyisa especially kuSADC kuno uyezve rinopinza also mari yakawanda also muSouth Africa nematrucks nevanhu vanenge vachipfuura rine business yakanyanya. So vada kuti bhodha iri riite smooth zvokuti apaitike madelays ekuti tinoona matrucks akaita maqueues akanyanya although bhodha iri richishanda 24/7 but pane delay inokonzeresa kuti business ringe richiti nonokei. So varikuda kuti pange pachiitika smooth transaction and a smooth movement yematrucks. Saka pari kunzi patavakwa rimwe bhodha panext pebhodha irori tisingaziva. So this is also another way also yekuzovandudza also the South African side border side ravo bhodzi ranga risati rachinjwa rangasati ravandudzwa richiri kushanda riri kudhara although riri dhara kudaro but sevanhu semazimbabweans totobva kune redu riri kuzimbabwean side rakanaka iro toenda kune ravo rakaipa iro asi ndokune chiraramo. So hatina choice asi izvi zviri kuita kuti zvinge zvichisimudzira also ndingangoti zvinosumudzira upfumi hwemaSADC countries. Remember kuti Beitbridge border ndo the busiest border in the southern Africa, ndo the number 1 busiest border and uyezve ndo panopinda mari yakawanda yenyika dzesouthern Africa nedzimwe nyika dziri kumusoro. Remember kuti nyika yese ichibva kumusoro kudzida kwebhozi South Africa ine malinks akawanda. So nyika zhinji dzinonyanya kutrade neSouth Africa whether kuti other business wise whether South Africa ine mamacompanies ari kumusoro Zambia, DRC or kupi Malawi inotipinde neBeitbridge. So introduce that smooth movement of goods and whether kuti vanenge vachida kuita kana madhiesel kana zvichi zvakawanda. So nyika dzese zhinji idzi nyaka dzichida kuendesa zvinhu zvadzo kuport kuenda kuna Durban zvongopfuura nepaBeitbridge. So vanenge vachida that smooth control and the smooth movement yezvinhu. Saka tiri kuona vari kutaura zvekuti ivo vange vachivaka rimwe bhodha paside hanzi hakuzi kure just on next to it rinenge richinyanya maybe rinenge richinyanya kuita cater for matrucks or only for pedestrians. So tisingazivi kuti zvakamira sei asi zvinotenderwa nenyaya yekuti business ndo rakakosha kana vachida kuvandudza maSouthern African countries kuti anga achivandudzika. MaSouthern African countries ane mukana wekuti anogona kuvandudzika zvakanyanya especially tinotenda kuti musangano wakaitwa ana vaMnangagwa neSouth Africa wanga uri kukura nyika saratidza zvisho kuti they are now open kuti vanga vachiita business because Zimbabwe haingakundwa nedzimwe nyika dzekuenda kumusoro kuti mabusiness eSouth Africa anoenda kunoita kunana Zambia kunana Malawi kuna DRC kujamba Zimbabwe zvirevo tisi tanga tichiomesera kuti isaite bosi tiri padhuze kuti isaite business neso tinoda kuti South Africa inyatsovandudza nyika yedu ine mashops ese nemacompanies ese muSouth Africa anga achiuya munyika medu muno kuitira also the flooding the people isanyanya kuwandira divi rimwe chete. Izvi zvinoita kuti maSouthern African countries anga achivandudzika. Ndoti neZimbabwe ndoti mwanzo rakanaka zvikuridzira muramba share nokulike.